boys rangu unozaso kana wangosisina kujairira kuita chinhu uchizviti wakunamata unoziva zviri nani kuti ungositika kune zvaunga wakuti wakuita izvozvo. Bozi yandakazotamba iyi unoza ndazonyadziswa nditi unogeta manje. So nditi ndimwari vakandinyadzisa kuti nditi ndakangonyadziswa nemweya yakaipa kuti unongozopererwa wega nditi ini ndakakura ndiri munhu akatoipa zvotozikanwa kuti ndakatodii zvangu ndakatoipa. So ndainwa hwahwa ndaipfuta fodya ndaita zvemadzimai ehumanizer ndaitongoziva ndakadzidza navo even kukoreji vanokuudza kuti yanga akaipa right. Zvakadaro handiti inini manje ndakuzvinamatira hakuchechi nditori elder chino kutoenda kalife kangu makore apasina zvese zvatopera zvese zvekuita zvese zvarachivhevhano handichatomboita zvechivhevhano zvinoitwa nevamwe. Mwoyo wangu akamuka mwoyo waona kakazongouyaona kati hava mwari ungofara nditi kangomboitawo one day ndikovanovharaedi ngonakidzwa unoziva ubva ngokurumidza futi kutendeuka waona wobva watanga futi kuti kunamata kutira kuti tigozopinda chidenga. Munhu akaita senandotya nyaya yekuzoruza chidenga saka daitoda iye nyaya yekutopinda chidenga. Alright, kawani pamwe kamwe chete akaodze chizvako nyemba ndatraya manje ndandasanganawo nemumwe wandakafunga kuti atori bo ndatati I think ndikambozama zamaona ndava ndatonzi bo gede mwana gede zvanzi gede zvakanaka atori musingle woman andova nevana vake 2 bo hapana nyaya. Tazoronga paya kuti nditomboya ndomboona kwaari kudii kwaari kugara hapana nyaya udi uye nditopinda padeni paya zvakanaka handiti ndichingosvika so pandarohwa nechihagi chimwe chitori heavy handivaibata achibva ndapiwa imwe kisi imwe itori mayasi unonakirwa paipaenda kutoona manje ndatomudenga rechi9 ndakutozipirwa kutoona ndada kutoona kutotokuma saka ndandikuruza kazvinhu zvese izvi ndikusika mweya yake kudhara futi kanenge akatoita sei manje katodzoka manje ipapo zvitori heavy apa kurungobirira chete. Alright, zvakanaka zvakadididi wadai pekugara wati tava tanzi chii tuma whisky chitumacha teu tumachitundu wakangosiyana kabharamenda indi andakatozvisiya zvaana dodori pana andikangotereka ndingonwa for that day chete kungoitirawo chifani unoziva zvongobvisa nyadzi matanda nyadzi bo zvakanaka pia. Tagara zvedu ndandatofambawo netusauti twangu muhomwe ndichitoti pamwe ndabata nyama ndichifunga kuti musiwo ndobva ndatoluma pazvanzi chii ndaida kungoziva kuti mune mukadzi here handikati ndine mukadzi ndakatokuudza wani kutoti ndine mukadzi chizo bobo saka plani yedu ndeipi nini nemi kana muchiti mune mukadzi apa ndati tine future heavy zvanzi ruda kuita nyasi ndiimbire ndandati ndautorora ndautokukanda pamusha zvanzi ko madhamu unozovaita sei ndandati madhamu hapana basa unogona kuita mukadzi wechi2 kana iwo madhamu aramba kuti uite mukadzi wechi2 iyo ngavashamure iyo ndio unogara padeni ndikutoona vachiri kutemwa dzinobva ropa anzi bo zvanzi kozve tinonzonzi munonamata ndandakafunga kuti ndiri kuremekedzwa nzi ndinodii ndinonamata vandatoti ndotonamata zvitori heavy plus titori ereda kaisi uchechi unoziva tikatopiwa tunyembe ndikatoparidza panotobvira moto kana kuti katonamata tinge chitoimba hosana zvitori heavy zvekutoti kana madhimoni anobuda anotiza zviri bhanya zvinga zvinodii zvinofadza. Zvatsiko kana uchizviti unonamata kana uchizviti uri ereda kana uchizviti futi une mudzimai ndokukubvunza kosei uri kuti uri kundida kana ndati ndirudo hatiti zvinongoitwa nevanhu vese chakaipa hanzi takurasika manje munenge makutirasa handiti pamunonzi munonamata munonzi munobva masiya zvese zvenyika. Apa ndaitaura nemunhu asinganamate manje mukadzi uyu hatonamate hatomborina hatoziva zvake zvamwari anongoita zvake zvemubhawa type life zvake achizviita se achizvinakidzirwa ini tiri mahori saka
Zotoriwo kuti imi makatoipa enough zvokutoti munotogona kutonwa doro. Hani mutonwa doro nai. Vano chechi munwa doro here. Ndakunyara pepe ndatanga kujekerwa patingada tikutonwa kaini but saka tikutoratidza kabehavior kasitori zvanzi kosa ini unogona kutonditendeutsa here. Woman, ndakati woman, ndari kudawo nditi andinondibvunza zvinhu zvisina basa atauya kuzofara kakuno. Zvanzi nopa pinduro ipapo unonditendeutsa here. Ndakati kana munhu wese anongotendeuka anotendeutsa munhu ndiani? Ndimwari. Apapinda kutotanga kumuimbira face uye kwandiri vakaneta makaremerwa what ndokuturunurai mutoro. Zvikanzi ko imitoro yamunoda kuti turunura imi hamusi makatoitakura here. Woman, ndakati ko ina handisina mutoro kaisa hakunamata. Ndakazisikazi koika zvinhu zvamutori pano hamusi mafambire here nyaya dzechivhevhano haisi mitoro here yamakatura. Woman, ndakabofunga kuti ari kutamba. Ndakatozoona kuti pati munhu yandogona kutodii andogona kutenga roda kutondipinda dhipa. Zvadai taidedza mukuru wenyu wechechi tikati mueredha wako ari panapa unogona kubva unozvipupurira here kuti zvauri kuita zvakanaka kana kuti zvakaipa zvinobvumidzwa ri kuchechi kwenyu. Woman, tazadzi unombonyatsopinda chechi ipi wewe? Pandava ndakutaura ndopinda chechi yakati haranzi zvanzi iyo chechi zvauda kuita izvozvo chechi yenyu ichechi rudzivo chechi dzinonamata zvinhu zvisina maturo zvakadaro. Ndabva ndatonyara paipa ndichatitaura here zita rechechi rakunyadzisa manje. Ndazvakunyadzisa manje bcause ndatopinda kapapublic mahara. Zvanzi ko saka imi mutori mutadzi here kana kuti muri mutsvene? Woman, ndakunyara kapaipa ndakungonyara kana kuti kutoita zveutadzi. Zvanzi ko mutsauko wako neni ndeupi? Ndakuzvishayirwa pazvo. Ndabva zvanzi saka ndoda kukumbira kuti undiitire chinhu wani. Ndimi unoshatisa chechi. Chechi hakusi kureva kuti vanhu vakaipa, ndimi vakatoipa, ndimi unoshatisa chechi. Chandangokukumbira ndechekuti panapa undiswetairire ubude mumba mangu. Ina handidi vanhu vakaipa. Ndimi nemuchitiparidza muchitaura kuti pfambi dzakaipa, muchititaura kuti vanonwa hwava vakaipa, but wangochinwa hwavapa uri kuti hachipfambi futi panapa. Saka chamunoparidza chibuda enda right now. Ndabvungoti joku ke ndatonzwa kuti pepe ndakutosandudzirwa padzi pepe tivada pevetsererwa do ndichiwiro. Zvabva apa ndasiya bhaibheri rangu. Zvabva zvachikandirwa bhaibheri rangu zvachibhaibheri chako icho zvikanzi get away. Kana madecide kuti makunamata ibvai manamata zvechokwadi, kana muchikuda zvechipfambi ibvai maita zvechipfambi. Handidi hure pamba pangu, get away. Ndichibva ndatanga tonjera ndakananga kumba enda kumukadzi wakoyo futsaki mahure. Ndakanyara man boys rangu, ndakanyara.